ndinokuchangamudza zvakare muzvarana Zimbabwe ndamboti muri watsvene kwese kwamuri kumatema ndanyika uso Zimbabwe ndadzoka zvakare nenhau dziri kupisa nhau dziri kubva muzvivhitivhiti zvenyika zvakasiyana siyana uyezve machannels akasiyana siyana. Pano patinenge tichikupai nhau dzinenge dzichitrenda, nhau dzinenge dzichiitika mumatimana ose enyika yeZimbabwe. Tinotenda Zimbabwe nokukomenda kwamunoita nekulika. Musabve musina kukomenda nekulika. Ndinokutendai ndisingakukwesini nguva rege ndichipinda mune nhau dzatinadzo muzora nhasi. Apo tine nhau huru, nhau dzakakurisa zvakanyanyisisa. Patine Air Marshal muchena vari kuramba zveshuwa vachidhiga nhaurwa dzavaMnangagwa ende uyezve vachinyanya kuvasiya vari pachena maererano neurongwa hwavaMnangagwa yokuti vange vachigara vari pamasimba eutungamiriri kwenguva refu. Vamuchena vachiti izvo nhau idzi, pfungwa idzi dzekudhikleya kuti ivo vanenge vachingotonga kusvika muna 2030 vati aiwa kutamba kwepwere, kutamba kwavana vadiki oro zvirotwo zvavanenge vachiita zviroto, vachitaura kuti ivo tsamba yavakanyora ichienda kupariamende idanho rokutanga, vachitaura kuti ivo zvese zviri kuitika izvo vataura kuti havasi kuita zvokutamba, havasi kuita zvokutamba kwepwere, havasi kurota. Vachitaura kuti kana vanhu vazhinji vakambodzikisira vageza vanhu vaMnangagwa nezvigananda vakadzikisira vageza vachitaura kuti program ravanaro and newell setup yevanhu vavanavo vachitaura kuti with their backing isiri kuburiswa pachena kuti their backing iri kufungidzirwa kuti vane a strong military backing. Remember these ones are most of the leaders vari kuleader this group, the military generals nemasenior war veterans vari kuleader group, so vari kunzi backing yacho haisikunyazivikanwa kunzi yakamira sei. hatisi kuziva kuti iri connected also nokuno vachiwenga, asi backing iyi matauriro ari kuita panyaya iri kunzi backing iyi ine strong support kubva mumauto. Tingaziva kuti nhau yacho yakamira sei, backing yacho iri ready zvakadii kuti vange vachiacta vaMnangagwa vakada kuuya nerafu, vakada kuuya nehasha kuti vachinge vachienda vachinonetsana navamuchena. Asi kuzikanwa kuti zvakamira sei, asi pane imwe nhaurwa futi yatine zvinzi izvo. Pane kanyaya yakatitaurwei mubato reZANU-PF zvinzi vachiwenga vanofanira kunge vachiresigna before 2027. Hatizivi kuti kusiya kubasa kwa27 vachiwenga uku zvakamira sei, because temu yavo inofanira kunge ichipera muna 2028 ndipo panopera temu yavo. Hatisi kuziva kuti vachiwenga vari kuda kungosiya then pane maitiro varida kuita here kuti vazenge vachizoona kuti vada kunyatsoprepare kugadzirira Mnangagwa nekuti vari kuziva maplans ari kuitwa naMnangagwa ende uye zvine timu rese rinonge riri on board naMnangagwa kuenda muna 2030 kana bill racho iri kurwiswa nanamuchena rabudirira. Asi vana muchena vari kuratidza kuti vanhu vatori serious. Taona also rimwe gurukota also rinoona nezvinyorwa zvavaMnangagwa ende uye zvinoziva nezvepolitics kwemakore rinoitwa iro Eddie Cross achipa also a strong warning the total collapse iyi yanzi yavaMnangagwa vachitaura kuti ivo madays out they are numbered, zvichienderana also nemashoko ataurwa also navamuchena vachitaura also kuna vaMnangagwa kuti ine haizi kutamba kwepwera kuzotunga nekwembudzi ende uye zvazviziroto zvichienderana also nezvataurwa also navaEddie Cross vachitaura kunzi mazuva avaMnangagwa vari papower they are now numbered, vachiti vari kuona kune total collapse ngebato rehurumende yavaMnangagwa vachiti ivo muenzaniso vachiti for the past 130 years Zimbabwe isati yangu Zimbabwe ichiri Rhodesia ichiri kutongwa nevarungu pese kusvika pakapfuura kusvika Mugabe nekusvika muzora nhasi. Zviri kunzi kusagadzikana kwenyika hakusati kwambosvika palevel yakuriko zvino. Kusagadzikana kwenyika kwakwirira singaiti kuziva kuti iko zvino Mnangagwa ari kungozvikipa in law nenyaya yekuti vanhu havasi kukwanisa kunge vachitaura, vanhu vari kutya but vanhu hasha dzavo dziri paimwe level yokuti inototyisa. Vanhu vakatsamwa mumastreet umu, vanhu vakatsamwa mumamisha umu, vanhu vakatsamwa, mafamasi akatsamwa, vachidiki vakatsamwa, vashandi vakatsamwa, macivil servants akatsamwa.
kwese kusanganisira nevabereki chaiche vakamenga vari mastronghold eZANU-PF, vakura vari mumanhigi machief mazhinji anototaura kuti no hatisi kuzotoita sei, we need help, nenyaya yekuti Mnangagwa ari kutyisa ndekuti ndiane makizi ese, so vari kutoda kuti patobuda a certain group rinenge riri strong rinomira nevanhu kuitira kuti vange vachibvisa Mnangagwa. Kasi toziva kuti kubviswa kuti kazhinji kwehurumende dzakafanana nedzi kunotobviswa nemunhu wese achiparticipata, munhu wese kupinda paroad, nenyaya yekuti izvo mubato reZANU-PF havakwanisi kunge vachiita yakada anything, nenyaya yekuti vanenge vachitya vanobva vatargeta vari 1-1. So the only way yenge vachibvisa hurumende ndeyekuparticipata as a group, as munhu wese, as macitizen ese. Zvakaitika pakabviswa Mugabe paya, vanhu hurumende dzakadai so dzinotiza dzinoita wiki ndokunge ndonge Zimbabwe yada kumira zvakasimba kuti inge ichibvisa kahuno kawaMnangagwa, ibvisa hurumende yaMnangagwa. Toziva kuti Mnangagwa ane politics dzaMnangagwa dziri kunzi idzo panguva ine politics dzakafanana neidzi guys hadzisati dzamboonekwa, uyezve also munyika yeZimbabwe dziri kuintroducwa naMnangagwa naTagurei naWikino Chivhayo. Politics dziri kutoonekwa dziri itsva, ende uyezve politics dzekuda kuti tsvagiridzo yekuti ndotonga kusvika rini, sezvakamboita vamwe vangu vakabva veZANU-PF kuti ndigare for a long time ndiri papower. Mnangagwa ndozvaari kuda kuti iye anga achigara for a long time ari pachigaro. Ndozvo zvatiri kuona zviri kuitwa naMnangagwa maererano naEddie Cross. Ari kuona kuti Mnangagwa ndokwaari kupusha kunge achienda, but iye apredicta or afembera zviri kumberi kuti taona kudonha kwavaMnangagwa kuchaita kune mutsindo nenhau yenhau dzavari kufambisa. Izvi zviri kungooneka zvoitika munyika nenyaya yekuti maorganization akawanda kusanganisira nevari muZANU-PF, kusanganisira nevari vesununguko, kusanganisira nema retired military generals vari kutotaura kuti aiwa izvi hatisi kufarira, izvi handizvi zvatinotoda. Mnangagwa anofanira kunge achiplayawo pake, then opedza, then we can move on. Poitawo more president, kuchinja kwepfungwa dzevanhu vari pautungamiri kunoita kuti also nyika also ichionekwa in a different way. Iye pake akaplaying one role, pane pakachinja paikanga asikuona Mugabe zvakaita zvirinani, pakauya futi mumwe anochinja paanenge achiona pari kukangasona idi, then nyika yedu kuita sei iri kuadvanza ichitoita se ichitopinda mune zvimwe zvikamu zvinenge zvirinani. Asi taona Mnangagwa ari kuda kuzama kuda kuomesa musoro nokunyepera, kudzungaira, kunyepera, kusaziva kuti nyika iri pacrisis, achida kungoita kunge zvese zvinomo, asi zvinhu hazvina kunyatsomira zvakanaka mukati menyika yeZimbabwe. Aiwa, ndotenda kuZimbabwe, ndinoti muwane zvakanaka, ndichiti musabve musina kukomenta uri kulaika. Siyai comment nekulika tizenge tichitaura mucomment section. Ndotenda Zimbabwe, muwane zvakanaka.